ndinoroya vana vangu vapera kufa ndichibuya saka ndauya kuno kuti ndozobatsirwa ndiri muroyi ndinobuda. Okay. Saka uyo makampa murume uyo makampa murume ere uyo chikwambo ichocho makampa chikwambo chinonzi ani chikwambo chacho chinonzi Jona. Panyoka iriko inobva kumakuva ichinanzwa musikana. Nyoka inonanzwa vapi mama? Nyoka inobva kumakuva ichinanzwa musikana. Upi wacho? Musikana uyo ari apa anonzi Ronika. Hello guys, hello people, and welcome back again Pazim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinoita nguva vhiri dzone tsvakiridzo patinobata nyaya dzinotyisa dzinofundutsa. Nyaya ndine panapa ndafamba kuona gogo ari pamicrophone awo. Vane nyaya vada kuti vataure inova iyo nyaya inotyisa inofundutsa. Gogo vari kutaura kuti vakazvara vana vanosvika ku8 but right now vakadya 5 so wasa vana 3 and 2 wacho ndo vari pajana zvokuti anytime soon ndo pavari kubva wadya. Then mumwe wacho akaitwa mukadzi wechikwambo ende zvikwambo zvavo zvine mazita. Zvikwambo zvavo zvine mazita. Chimwe chacho chinonzi Jona, then nyoka yavo inonzi Maria. Ndinyatsonzwa panapa kana ndakukanganisa but zvikwambo zvavo nemishonga yavo zvese zvine mazita ari mubhaibheri. Level rezvivindi zvacho hamukuti vanozvitora kupi vanozviodha kupi, saka vari kuita kuti vaneta nekudya vana vavo, saka izvo havachadi. Saka dati munzwe nyaya yavo inyaya inosirisa zvisingaiti, inyaya inovhundutsa, nyaya yekuti hey, nyaya dzakadaro unoshaya kusati kwawagwana. Asi before ndapinda panyaya iyi guys, kana pachinge painoda kuzomaketa pana Pazim Reality ITV vakasununguka kuti bata panhamba dzinoti 0774 045235 ngandipamhe futi 0774 045235 ndidzo namba dzadu idzodzo dzeZim Reality ITV. But guys, kuna vari kuda mabhoho, vada kuinstola mabhoho avo, vada kuita bhoho drilling, ndauya nana mazvikokota munhaurwa yenyaya idzi dzinonzi absolute wetlands. Ndofunga muri kuona maservices ese ari apa ndo maservices avanoita. Namba dzavo dziri kubuda pazasi apa futi apa dziri kufamba pazasi apa kanzi bore sighting, pump and tank stand installation. Namba dzavo ndo dziri kubuda apa idzi munogona kuvabata then moita deal. Takutaura zvevanhu vari tried and tested, takutaura zvevanhu vatoziva basa ramazvikokota when it comes to nyaya dzebore drilling. Right, ndipinde panyaya yangu. Izvi zvese zviri kuitika kuchechi kwaProfet kuda kwaShe Jose, and Prophet kuda kwaShe Jose ngokupeka quick reminder. Prophet kuda kwaShe Jose vari kukuinvita mose kuGlamis Arena musi 23 August. Let me show you poster racho. Right, this is Prophet kuda kwaShe Jose and Prophetess. Vari kukuinvita mese kunzvimbo yeGlamis Arena yakazochinjwa yakuitwa Glamis Arena musi wa23 August. Right, ngetipinde panyaya yedu yanhasi inova iyo nyaya inotyisa. Hai, nyaya dzatobata dzotyisa. Tasara 3-5 wakafa. Iko zvino anga ari pajana yekupinda ndisisi wangu wananzvadzi yangu mwedzi unonga asingapere wananga kutoenda pasi. Ini ndoshandiswa nechikwambo. Mukadzi wechikwambo handimbobatawo mwana maoko mangu ndakandiri mukadzi wechikwambo. It's okay. Ko imimi takazvarwa tiripo 8 iye zvino tasara tiripo 3. Iye zvino ndiri pajana nanzvadzi yangu. mazvara muri 8 kwasara muri 3? Tiri 3. Okay, ko next. They were 8 in their family. Ndinomutswa usiku ndichienda kumakuva ndinoroya vana vangu vapera kufa ndichibuya saka ndauya kuno kuti ndozobatsirwa ndiri muroyi ndinobuda. Okay. Anomutswa achinorara pamakuva. Saka sofa madya vangani vana venyu? Madya vana vangani? 5. Ndevapi vana vacho? Asa anga akutera ndeupi? Wamaka makudya ndeupi anga akutera? Akatanga mukomana. Ko pavana venyu varipo apa? Akatanga musikana kuzoya mukomana. Ko izvo zvavo mama kuda kudya ndeupi?
ndeuyu nemukomana. Upi wacho ndeupi? Ari pano. Anonzani? Anonzi Rinesi. Mamda kumudya rini? Mamda kumudya zvarini? Gore rino here? Ipapa mai manje. She's confessing that she's into witchcraft. She had 8 children and 5 children have already died. She's left with 3 children. All right, amai. Moda kusunungurwa nditi? Amen. Vana venyu vanopera kavese. Saka uya madya uyu ndeupi umwe aizochera umwe ndeupi? Mukomana. Ndiye aizotera? Anonzani? Anonzi Cleopas. Maizomudya rini uyu? Mai manje. Kwanga wakatedzana? Saka gore rino pa 5 vasara vana mamuda kudya vangani? 2. Upi neupi? Mumwe asara mumwe ari pano. Cleopas neuyuyu? Munhu waMwari, gogo vari kuti vanomuka. As my funnies, man. Kuseka namo serugari. Ni yacho inosiririsa. Which one? Gogo, all right. vari kuti vane muzukuru. It's okay. Mati mama? Tell me anorova pamakuva. Makuva achivhurika. Amunoshandisa kurova makuva ndeupi? Inini ndindo mushandisa. Ani? Kamukomana kamuzukuru kangu. Kanonzani? Kanonzi tell me. Tell me. Mwana wani tell me. Mwana wangu. Right. Mukomana. Stand close to them, to the children. Right. Tell me mwana wani amai. Tell me mwana wa Cleopas aida kudyiwa ye. That mwana wani tell me. Wa Cleopas. Who came ndiye asara wacho? Cleopas ndiye akashaika. Yanga kutera ava vakadyiwa wotera tell me. Saka tell me mama, tell me munomushandisa kuita sei? Kurova pamakuva. Ndiye muzukuru. Mwana wa Cleopas. Samadya muri yenyu yese maizoita sei naye amai? Mai. Mapedza muri yese maizoita sei manje? Hapana. Kungoroya chete. But fesi yao yakarema. Fesi yao inorema. Inorema fesi yacho. Sa pakaipa geti mbonzwe. Ndisawanze kutaura boza anozoti Sparks mukwanza kutaura. Can you imagine, Pastor, as you can tell us, interpret for the viewers? Okay, here we have got our mother. She's confessing that she is into witchcraft. She had 8 children and 5 of the children have already died. She's left with 3 children. So she's saying among the children that are left, she wants to eat 2 of the children. One of the children is not here. So she's saying she wants to eat 2 of the children. And she's saying she goes to the graveyards. She uses one of her grandchildren to open the graves. Look what is happening in families. And some of you are dying yearly. You are dying. Amai, swakura nyoka, chikwambo, nedende, nezvinoshandiswa zvese andika? Amen. Good. Fambai pamberi apa Tony. Fambai pamberi apa. Fambai mese pamberi apa. Munhu waMwari, mwana wavo umwe ari pana apa uyu. Vane 45 years dzekuzvarwa. But pa 45 years vaita varume 5 vachingochinjanisa varume for 45 years havasatombobata chinonzi mwana. Saka uyo makampa murume. Uyo makampa murume here. Uyo. Chikwambo ichocho. Makampa chikwambo. Chinonzani chikwambo chacho? Chinonzi Jona. Utomisa
zita riri mubhaibheri chikwambo hanzi chinonzi Jona. Vanhu vane zvivindi. Chimuka Jona Tina ba apa niko chimbo kana kamzoro dai Sikwambo zichipenza muri yese. You need to be prayerful. And also you need to come for deliverance. When you see these things happening in your family, don't relax at home. Come. Say, man of God, I've come. Please tell me what is happening. And we pray for you, right? Good. They must come for deliverance. Come for your family deliverance. Today is a Sunday of breaking altars. And the next week, we are going to make it a Sunday of families, right? Yes. Whereby we deal with cases like this in families. And you tell me, say, man of God, I want to know what is happening in my family. We tell you, we pray for you, you get a solution. Can you imagine Jonah was the husband of this lady? Varudi zvekare panyoka iriko inobva kumakuva ichinanzwa musikana. Nyoka inonanzwa wapi mama? Nyoka inobva kumakuva ichinanzwa musikana. Upi wacho? Musikana uyu ari apa anonzi Ronika. Nyoka yacho inonzani? Nyoka yacho inonzi Maria. Sisi ava zvakare munhu waMwari vari kuti hanzi nyoka iyoyo hanzi ndinoiona ichiuya sometimes ndiri muhope hanzi but inobva yachinja choita chikwambo hanzi chouya chichirara neni hanzi pese pandinofamba ndinenge ndichinzwa nyoka inenge ichitevera mashure mangu. Wese ane chinhu chinofamba mubhodhi make simudza maoko. Ayo wanzwa zvandataura. Une chinhu chakaiswa mauri chinofamba mauri. I was hearing a testimony ya mama vanga vachiti makanamatira the water of testimony tikaenda nayo vakapa mwana warning. Huh? No, she's not this one, another one. Ndikudandaona mani. Basa. Pakaipa ndikati timbonyatsonzwe pamberi bhosi nyaya yanga yekutaura ine yatinayo panapa zvakatosiyana. Kwa prophet kuda kwaShe Jesu zvakawanda zvinotaurwa ikoko dzimwe dzacho nyaya dzacho unosvika zoti hey what did you see. Saka ndikatimbonzwe kuti timwekondeke nenyaya yedu. All right. Marekeza kuzodzokera mariri takunamatirai. Ndikudandaona mani. Basa. Can I tell you something? When you see this thing happening, someone will just think, maybe it is the power of God. A witch, to convince a witch to say, now I want to, that is the power of God. And right now, if there are witches from your rural area or for wherever you are, if there are witches, we are going to send fire. And some of you, they shall ask you, they shall say, tell us, we want to go where you are worshiping. Please, something is burning us. Yes. Please tell us, we want to go. We want to see our deliverance. I'm seeing a lot of people. Vachafonerwa nevanhu vanga vachivaroya. Taregedza, vachakonfesa. Ndina baba vari munomu vakabatwa neumwewo munhu ari muno. Kuti ari muno, sorry, una baba vari muno vakabatwa neumwe munhu. Zvikanzi shamwari, sorry hako, vakatinetswa. Vakamira apa. Netswa kunzi, tiudze kuti iwe asi ukatiendera kung'anga. Tiregererewo zvatakakuitirawo. Kuchi? Apa vatomboziva kuti chicha maprayers anenge achingoitwa yaya. Someone confessed, said, please, forgive me. Forgive me, it has backfired to me. Hakuna mwana anoya panapa anoroyiwa azviite. Oh yes. Vanhu vari panapa ere mane masikati anazo. Alright, tikatira kufambisa tifambidzane nenyaya yacho.
yakwana nguva yekusunungurwa kwenyu. Iwe shavire uroi. Ndakudedza shavire uroi. Tori dzinga tambo ridedza. Shavire uroi uya pano. But when it comes to the power, prophet kuda kwashi Joseph, power iripo. Takutaura power. I think kuzodzimwa kwedhimoni tona kuzisiya zvedu. I know kuti vamwe musina data, but what is important nyanga ndikuudze kuti muzive nezvekuti amai vakajeka vana vavo 5 navo vakuda kutendeuka. Unenge watendeuka zvakubati ko 5 vana vavo vanenge vajeka mara musadaro. Amoti shavire limazvokuda here kana kuti chii. But munhu akazodeliver and the video is still there. Raakura kuti tirione tese. Tirione rese raakura iro. Dhimoni rinotanga kutaura, wozotanga kubvisa. Let me show you this part. Apa manje anga kubvisa zvaangakaisa pavana. Jana, msapajana, mvise pajana. Zviri spiritual zvotenga mafaniso but munhu achitodonha. Tonza nematambudziko anga arwara here namborwara akangoti musoro. Saka choitika ndechekuti tinouya nemaprofets aya tichikuatidzai power ravainaro, tichikuatidzai zvese kuti muziye zvinenge zvichiitika kuitira musi unosangana nedambudziko unoziva kwekutizira. Hatisi kungoita mavhidhiyo just nje kungoita, unofanira kudzidza something. Munofanira kudzidza something. Hapana zvamakabata moregedza kubata. Hamene mishonga yamunoda kutsvaga musatsvage because mangwana inokupedzera mhuri. Unenge ukazvara vana vako 8, barozvara vana vako 8, 5 obva wadya wega. Apo ratodya vamwe 2 osara ne1 wacho wakamupa chikwambo. It's so sad. Saka kuti panyika panapo unenge wangoraramira hako Satani, unenge wararamira kuti vanhu vasafe, hapana zvazvakanakira. Satani akazoparadza kuuraya nekuba, haana chakanaka. Nangwe akatanga kukuitira machena, haana machena anenge achikuitira. Munofanira kuziva izvozvo. Saka be careful in everything zvamunenge muchiita, guys. Be careful. Ngwarirai zvese zvamunenge muchiita. But thanks for watching. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth. Always be humble and follow Jesus Christ. Saishena mporesa upenyu wako. Kana chungo chitionera ku YouTube, please don't forget to subscribe our YouTube channel. Kana chungo chitionera ku Facebook, don't forget to follow us on our official page DJ Sparks ZW. Kunoda kumaketa nesu panapa platforms yedu. We are open for business. Number zedu dzinoti 0774 045235 ndidzo number dzatinobatika. So we are open for business to everyone. Ada kushanda nesu uyai titaurirana tiite madhiri. Takanakira kuti atidhure. Tiri vanhu vanongoida kuti vanhu vawane maclients akawanda, otherwise mari isusu haisatisi zvemari. Mwari vachazotisimudza neimwe way. Hatitori mari dzevanhu. Nsandaenda guys, kauchingoida kudrilla bhoo rako, ndavaenda namazvikokota panhauro yenyaya idzi absolute wetlands. Vari kuti uyai kana muchida kudrilla mabhoo enyu, moita zvakasiyana siyana. Moita bhoo sighting, pump installation, solar pump installation, tank and tank stand installation, bhoo services, farm irrigation, zvakawanda zvavanoita maservices awanda se avanooffer akawandisa singaisa. Munongowabata panhamba dzavo dzikubuda pazasapo, ndidzo nhamba dzavanobatika idzo dzikubata pazasapo. Munongotora nhamba dzavo then mawabata maodzatapa kuna DJ Sparks. Pane discount yamunogona kuita sei yamunoona kuwana makasekerera zvakufambira zvakanaka. Otherwise I am out. Thanks for watching. Thanks for supporting. Always be humble.